biti azodai taitaura isu biti uyu kwaho imhondo uyu wilisumenqube imhondo uyu iwo maikare nyikore muchawaziva waipinimidza vachibva vapinimidza vanhukadzi vosaka vachizolimitwa kupinda mupolitics mani tarisai chimukadzi chiya chihure chiya ichi chidred chiya ichi chinotsigira ZANU-PF chiya ichi chinoti kwairinda masarira chinombotorwa chibuda mavhidhio chakadhakwa chiri mumabhawa chibatwa nevarume zvachona chihure chakatumwa kushandiswa neZANU-PF. Ndosaka vakadzi muchirambidzwa kupinda mupolitics futi mune dambudziko mukapinda mupolitics. Amuna kumbosiyana nana Derira vakadzi mimi. Amuna kumbosiyana nana Ningirikini nemukadzi waHerude. Akakonzeresa musoro waJohani uchekwe ari mujeri. Panguva yavanga vari mujeri naPaulo. Amuna kumbosiyana nemukadzi waRoti madzimai. Nasi uno takanyudzwa nana Tokozani Kupe. Nasi uno maikore watinyudza futi. Tumboi utu nana maikore utu. Makamboiona kupi party ineta mapresident matatu. After 3 months umwe president. After 3 months umwe president. After 3 months umwe president. Ipati ruziyo. Unotoona wega kuti kana dzisina kukwana uchitarisa kuti varume ava panguva yemaelection yokwana kwanzi hande tovhotera biti. Muvhotera biti kuti akaita sei mhondi mbwa yomunhu zvayo. Wana Wilson Ncube kutonzi advocate. Amuna zvamunoshanda baimi wana biti muri mbwa dzevanhu. Chinobva pamureva pabiti apa pabiti apa panhingirikini apa icho. Bwana kadenge uko. Kudarika parodza apa. Chinobva kwamureva ichi biti ndecho kwamureva ichi. Chimutengesi chaitonzwa tsitsi navanhu chichinyewerwa shamwari pamba pako paenda masiya wari kutengesa ya time apo. Chichinhingirikina. Nasi uno cho saka chakangofanana nechine chibuno chigorira unhu wacho. Shwa ndimaikonzeresa kuti vanhu vabviswe muparamendi. Makamupandukira Tsvangirai. Nasi uno makupandukira kubva Tsvangirai aikundwa nemwoyo wokurera. Aingoti aiwa mwoyo wokurera kaya vana vangu. Yes, pasina uyu Chamisa dai asina kukasika kungwara Chamisa uyu. Dai makamunyudza futi makamujisa Senate. Chamisa uri murume wewe. Uri gamba Chamisa. Uri gamba remagamba iwewe Chamisa. Pfungwa dzako hadzina kumbosiyana nedza Solomon. Njere dzako ndedza Solomon chaidzo. Vanhu vakakushora, Chamisa akanganisa, Chamisa abuda mubato, ndozvinoita baba mushayiri wanoramwa musha, Chamisa abva azodai. Vanhu manga musingazvione, aizviona Chamisa kuti ndakagara nemhandu uku kumasuro uku. Wakakonzeresa nyonga yekuti maelection atadze kufamba zvakanaka wana biti. Bwadze vanhu. Tsvaka mari nenzira isiriyo nedemo. Iko zvinezvi kuti tichiona kuti wakafunda nasina kufunda ndeupi muZimbabwe makutonetsa. Because wakafunda wacho dzambwa dzevanhu. Satani. Muri kuti kanganisa imi wakafunda imimi. Satani mani nokufunda kweiko noprofessor nodokota wenyu. Uri kubatsira iko muZimbabwe yakafunda sireki but tarisai zviri kuitika vamwe wenyu. Kakanga tinyudzwa nevanhu vanosvika wakafunda.